apindira shamari kuda kuti wopinda pakanaka ka wobva wavhura kana fesi yako unyatsotaura neni ndodza kuti zviri kufamba sei chii chiri kuneka ndivhure fesi mgomo ndatraya kuigura nyaya dzako dzakawandisa iwo but ndaona kuti ava vanenge vakutokumomotera chii chiri kuitika vibes tv pakashata chii chiri kuitika vhura kamera kati tionani nyaya dzacho hadzinombosiyana toda mbonzwa iyoyi kuti yakamira sei vhura kamera ita wakatarisa pafoni pako ere vibes anenge asina network ndatarisa mgomo ndoda kuti uvhure kamera mudze zvekuita avhure kamera ita kuti accepta vanda kudzidziswa panao network yako inenge iri kunonoka vanda kudzidziswa wadii mayika madii mgomo network yako iri kukurwisa kana manje tinokwanisa kuti conversation yako yakuita kudei apa inenge yakushanda alright saka dzanimbomuta munhu wese vamwe wese imbomutai alright zviri sei chamama hello madii mgomo bo here alo mkoma madii inini bo zvekuti handiti ndanzwa sofa inini nyaya masvikiro yaita pandiri yasvika ichinzi vibes t apost here ngasenda message kuna shiba akati shiba ngasatombobuditse zvake song yaroda kubuditsa iyoyo nekuti ndichamurova necopyright isingaseke saka ndoda kuziva kuti chii chakaitika what transpired pakuti song izonzi yaenda kuna shiba iyo iri yako alright toti dhiri rakaitika ndofunga is 4 months back ndo pakaitika dhiri alright inini munhu andotamba nemunhu anonzi Tadiwa mufano waLevels okay Tadiwa mufano waLevels ndiye munhu andotamba naye ndiye munhu ailinga naShiba okay Tadiwa bva nditi vibes t pane dhiri rauya riri kubva kuna rastc Shiba adanyorwa 4 masongs ekuisa paEP tibatika pastudio titaurana tonoti dhiri riri kupera sei handiti then ndobva ndaenda kustudio kwaLevels bva ndanoona Tadiwa Tadiwa bva timira ndifonere musikana asvike panapa Shiba bva asvika Shiba bva taura bva ona vibes murungu haasi muno muZimbabwe murungu akabuda but murungu ati itai 4 masong aya musi weMonday tienda tese kumeeting then ndonota se unopuwa mari yako deroro maratonyorera 2 masong the following day maramunyorera 52 masongs ubva akwana ndofunga ayo yanga iri Friday ndobva nditi musi weMonday chakubata toenda kumeeting kunoenda se kunoona murungu then unopuwa mari yako yemaprojects awaita then Monday yasvika vanhu vachabatike pamafoni Tadiwa wacho hachabatike Shiba hachabatike then ndazona Shiba akuposta futi song yaya ndikati hauka muti munhu anoposta song yaasina kubhadhara makawirirana kuti achakupa mari yacho anonipa mari yacho bhozo anditi tichaona murungu tozodai ndikazotanga kutaura naTadiwa wato nditi inini Shiba wacho arotonditizawo zvodo nditodawo mari yangu yekurekuta masongo andikaita kwaari ndazotanga kufonerawo Shiba bva nditi nyaya dzenyu dzidzi handisi kudziziya sangona ndakazofonera hanzi zvekuti zvamukutaura idzi dzato dzimwe nyaya
hanzi zvamuri kutaura zvoti mimi wena tadiwa ko muri kuda mari dzato dzimwe nyaya. Ngati saka Shibha yotora kuti ini ndongonyora song ndakararomba kwedu ndotomuka nchiti song rega ndonopa Shibha ite zvanoita nesong iyi mahara. Uchiziva kuti music ndoitoriwo career yangu zvototi ndopatanga kunetsa nyaya. So ndakazodza Shibha ndofunga that's last week. Ndikamti Shibha song uri kuida here iyi kana uchida song ndipe mari yangu unless ndakuenda kunotangidza song mangwana ndiri kuenda kustudio ndonotangidza song yangu because hauna nasendera wakandipa hauna marights nesong song ndeyangu waibata handsome. Ndizvozvo chaizvo. Okay ndaibata. Shibha ndobva aganza futi pandakamufonera ipapo then ndobva ndaenda kwaMajor Tero muranda ndikuita song ndatoita song na Natasha Muzi vanditi vibes team ndoda mari yakati collab ndikampa mari yake collab ndobva ndaita song na Mickey Black because ndakaisa Natasha Muzi na Mickey Black pa collaboration ndavapa vanhu vese wa Mickey ndampa mari yake yaida Natasha ndikampa mari yake yaida Major Tero ndikampa mari yeproduction then ndapa Tizi song Tizi manamti ndisiro sound muTikTok Tizi vanonesa sound muTikTok vanonogain almost 1000 machallenge within 24 hours. Shibha ndo pakatanga kunditsoma kuinbox Kanzi kuti ko mimi mwakuburitsa futi song yangu sei ndikati iwe wakamuti uri kuti song yako usina sendera wakabhadhara pa song ukati anti ndiwo waimboti ndo pakati ndopatomudza kuti koiwo anti wanga kuti hauna mari yangu here uchiti song iyi takabudana isi tisina kubudana saka ndatora what's mine saka akabva ati chi after that. Exactly. Ndo pakatuma Tadiwa akabva tuma mfana Tadiwa yekuChusport vati kuna mfana Tadiwa no matter what happens because Tadiwa akazonitumira screenshot ndobva azonditi no matter what happens pa song iyi tiri kuida nyange zvikaita sei tifanira kubhadhara mari kuti titore song iyi because kuaccount kwake futi yanga yatoboostawo zvekuma 60,000 views aitoita machallenge wana saka zvazvakonzesa confusion kuti song iyi ndeyavibes tera ndeyashibha bandazomusendera message manje ndikati kaunoda tiwira nechibvisa song yangu muaccount mako because iyi song iyi hauna marights nayo hauna nalyric rako rakanyora pa song iyi ende wakaramba kubhadhara mari yesong saka chibvisa song yangu muaccount mako. Okay ndobati ndokwanisa kukupa 150 akandokwanisa kukupa $150 pa song ngatisangane mangwana achireva mangwana Wednesday ndofunga atonasi vanditi ngatisangane ndikupe 150 pa song ndikati Shibha $150 pa song iyi I make a sense because inini ndakaburitsa almost 300 plus ndichita project iroro mari dzandikapana Mickey Black na Natasha Muzi nemari yese ndikaburitsa ipapo 150 haitombokwane mudhiri I make a sense dai watonipa mari mamwe 3 masong wasati wabhadhara ndamuti dai watonipa mari mamwe 3 masong wasati wabhadhara ndobva andibloka finish ndopakairasa kapa I think nyaya yesoika ndopa yakatotangira pakuzokubloka apa vanhu akabaize kana zviro zvozvo zvakaitika atondibloka nhasi saka indazoti saka inyaya yakanaka kai saka ngangodelita maposta akachimba song yangu because haana marights esong iyoyo ndisa saka pandoda kuziva kuti ndoda kuziva kuti zvoni iye aizviziva here takudhila nemboko kozuri mboko kampaniwo vanhu vanokona vakatila kudai havazoti uri kashiti nemunhu aiwa inzwakaensa mgudu inzwaensa mgudu mafanzi aShibha akatsamwa kuti wakabira Shibha song saka ini ndavaudza zvinhu zviri simple because Shibha iye ari kuti akandibhadhira mari kana akandibhadhira mari Shibha ngangoenda kakumapurisa ongonofaila complain ka ndongosungwa kanyaya yacho ingoenda kukoti handii ndo zvinhu zviri easy. Iye kana ane side rake uri nyaya ngauye panapo iye kana ane side rake uri nyaya ngaataure side rake ini ndanonzi Shibha kuti chokwadi handifanda kunyatsomuziva like mazira anoita mamwe maartist manew artists handifanda kunyatsomuziva zvekudaro
but dana necontact yake amsho dana mubatawo ngemongo side rake kuti ari kuzvifambisa sei. So iwewe you are ready to strike necopyright? Because inini song yangu iri kutobuda nhasi itori papremier iri kubuda na10 o'clock iye akaposta on room strike necopyright haisiriwo yega futi ndine song yamastage andiri kustrike futi necopyright mualbum make imomo ndatogara ndatovaudza kudhara. No way! Iwe fanele Onyera master ndine song yamastage andiri kustrike necopyright mualbum imomo ndakatovaudza kudhara kutoti song iyi ikabuda ndiri kuistrike necopyright because Ndambokuudza kuti tosvika pane kuti vanhu imomo. vachishanda nezvinhu zvedu But no, mpana anozongoita mboko kana watadza kubudana naye mune zvakanaka. Andizive kuti sei kuti vari kuti mpana ana kufitwa nemari here. Chii chikunetsa? anofunga kuti haana kufitwa nemari. Chingomupeka ningirikini. Chingomupeka mari yake Anofunga kuti mfana haana kufitwa nemari. Bosi kona handsome kudo chinhu chinopowa ndichoti vana vamari dzacho vanadzo shawaiziya ende panototisimbisa isusu totoshanda tichitoziva kuti vana vamari haangamboshayi mari yoti anondibhadhara shiba because ane murungu wake anonzi Rastisi atoziva kuti anobuditsa mari mastechi amboshayi mari yekundibhadhara saka patoshanda navo isusu teritori nefaith yekuti vanochatibhadhara mari ende isusu vanenge vatotudza kuti futi vachatibhadhara mari ndo chinhu chinotozotipa simba roti tiite zvinhu zvine shungu tichishanda navo but kumberi vanhu vanozongoti buditsa mudhiri. Saka song yamaster H yakanyora inonzi chii? Irunzi munamato weGhetto Youth like ndindakanyora vhesi rese raICAND 12 lines adziri ipapo saka nini muponda chikandanza kuti mukoma wangu ambabuditsa song ikai bvisai mari yangu yemaprojects amungandinyoresa aiCAND kana kuti muchabvisa aiCAND pasong unless aiCAND ari pasong ndichaclaima marights evhesi rangu 12 lines dzandakanyora dzaICAND vhesi rese riri ipapo kana kuti momubvisa pasong tobuda. Hey. Amana, anditi chiko chikunetsa iteka zvoti mungobudana naye mfana boys. Come on man. Aya but kuna machatsa sukari ndinawo sukari atotora kuti mfana iwe haufa wakadya mari yangu kusvikira Jesu adzoka saka iye hachafa akabuditsawo maprojects anyora naVibes T kusvikira Jesu adzoka tangoita 50-50. I mean, I think, I feel like music industry, like doing music the professional way, if we are supposed to do it the professional way, and ngatingo itorai zvairi with its fundamentals, you get what I mean? Kuti kana iri song yanyora nomwe munhu ngaibhadharwe ngapave nechibvumirano waibata so that hatizoite mashananigans akadai so hatizoite anzi mapredicaments akadai so vanhu ngavape mwana mari yake, everyone will be happy. Okay. Yeah, Mawan. No, the reason ndisuda kuvhura mamaiki evamwe vanhu handisida kuti kunozota sei muzorasa muromo muzotanga kuatakwa sukera anopedza nemaomani musatomborasa muromo kana toziva kuti uri artist kana kuti unomanaja umwe artist usarase muromo panyaya iyi sukera anokuvinga siyai Vibes T apedze nyaya dzake. Aiwa ine nyaya dzangu ndodzipedza ene ndiri kutodzipedza futi because chakambonipa zvivindi zvekudzipedza pekutanga ndochichaita ndirambe ndichikodzipedza futi. Handizivi kuti chii chikunyengenedza pakuwirirana Handsome, pano vanhu vakawanda vatikanyorera maprojects vanotozviziva but hatina musi watikamboya kusocial media tichitaura. kodza wakakubhadhara. Pano vanhu vakawanda vatikanyorera maprojects mukoma wangu because
handina nguva yacho kuti ndindienda kutokanganisa inini, but kana ndakashanda ndipei macredits angu mondipa marights angu chete. Hey, Gosh Vines, uri sei mwana mai? Gosh, vura mic. Sanyebedzero sandinzwa hapo. Gosh asina kutaura. Uri kutya kutaura? Mr. Glenora zviri sei? Mr. Glenora zviri sei? Rudo boy here. Mbere yabva yauyawo iyi. Killer silence. Palasi shongwera yange yakachena ndatu. Panga pakachenwa. Pashoya here baba. Mama kasetenda zvenyu mukuru wangu. Smartana. Mitch Munago. Mavara camera. I don't know. We have to make things happen. Mukunsu ndine nyaya iri panapa kamukuru. Taurenya. Mupano wamugona ari paside penyu anonzi Vibes T. Anonzi Vibes. Vibes T anonyorera vanhu masongs pano. Ndopane strength yake. Saka pana ari kuzopesana nerimwe team pakuti ari kuti akanyora song ari kuti ndipei mari yangu yakati. Mari idzodzo ndodzisiri kuzobuda manje. Ari kuzongona vanhu vaita sei? Vabudisa masongs ake. Vabudisa masini aya apa anenge asina power chake cheuviri. Saka mpana izvozvo zvari kurova vanhu necopyright isingaite kuYouTube uko. Kwari kuti ungozvimbira masong ake iyi. Anenge atodaidzwa manje. Kana unganyorera mahits. Himba kaiwo mahits iwe. But mupana wemanje mukomaka akutorova pachi American pakuti ku America kunoku like ukatasa like 40% yemasongs aJay-Z anenge akatonyorerwa nevamwe vanhu. Havasi munhu anotarenda ranzano anotarenda raSilent Killer rekuti anongomira pamic ka otanga kutongorova hit song. You know what I mean? Handira. Aiwa, havasi munhu wese anodaro. Kune vanonyora, kune vanonyorerwa. Kune vasingatonyore nekunyorerwa. Kune vasingatonyore, vasingati zvechoko muhumwe. And that's how you know the Silent Killer is now in the house. Kuta zvakuneba. Bona. So ndakanyitira kuda Pari kupisa. ndimbonzwisisa kuti nyaya yacho izvezvi zvinanzwa iri kunetsa kunzi mupana adaurawa necopyright. Zvino kamura necopyright anozodyei? But kuti wacho uda kuzodyei. Aiwa apa uyu ndiyari kutochema tafana kudya boza vadya wani. Wena. Yafana kudya. Saka apa kabata kumboti uyu ombodyawo. Kana afika demo bangu tolo manamba ake. Sure. Saka vanhu ndiyako mwana mai. But zvino kana uchikwanisa kungwaroni macopyright avaro ese nemawazi acho ese. Tora mawazi yako mwana mai. Maiziya. Man. Aiwa, saka Vibes T. And I think you wanna Vibes. Martin, I think you are. Yes sir. Wafana uchipana masong hali. Kwa mara kuba. Kwa Samuel wakatonga register kudhara mutoti. Kuzoita mangwana vanongada kuzoita seve baba. Ndo vakangwana zamwana. Wakazongwana zoti aiwa, waiza mwangu. Chitora waiza mwangu. Pastora waza, ogara ngoregister, boza ndinongona ma lyrics. Handinongona register. Handizanongona ngoregister ma lyrics chete. Pato chidaro mwana. Yeah. Check this business. Waiza mwana mai. Ndio tukakola. Ya matara chokwadi mgomo. Waiza mwana mai. Yeah. Yako. But kana pane munhu ane intelligence dzinondishamisa
kana pane munhu ane intelligence dzinondishamisa when it comes to music ndini Mdarangwere. Munyika munoziva zvakawandisa. So guys, do you know the first person akanudza kuti iwe unomboziva kuti WhatsApp inomonetize the Silent Killer? Apa ndatoona pops mashops vanhu vakaseka Ngwere pana panoziva zanzi atanga kuzozvigugula kudai so baba kunoona kutojamari WhatsApp. Monetize before you criticize, is it? Look at this man. Yo. Yes, I. Yeah, man. Let out a september. Yeah, man. Jordan Mugoga. Murupisa mkuma. Jordan Mugoga. Isso para não agora deixa eu te dar o piso aí. Tá com toda nini pizza. Nini para pizza. Maura nini pizza. Tada pizza tada nini pizza. Mas é para ser. I was you know that is I was nice. It's been a long time. But Mdara, pane zvinyowane here Mdara, nhasi mushini wangu wakafa Mdara, ndikurwadziwa ndazo nekutiraya kugadzira mushini wangu uri panapa but haundidomokera. Mune zvinyowane? Zviripo. Mushini wangu uri kudhomoka rafu Mdara. Zviri kubuda zvakabuda rini? Tipewo mazita vanhu vazo. 11 December. 11 December panobuda something. Kujongwe. Chicken, no is it? Mune show kujongwe kona. Ndo panokuloncha. EP. Launcha EP. Don't with CBC. Ronzi? With CBC. Zvinoreva Mdara. Zvinoreva chii kuti with CBC. Kuti zvokunyepa. Ndo. Kuti mabhitsi yore. Ari rich. Kuti zvokunyepa baba. Shebeti munzeve. Kuti zvokunyepa pasara yavo zvavo. With CBC. Manzo here comment section hanzo chi. With CBC. With CBC. You might want to touch with. Okwete with CBC. It's with CBC. With CBC. Yeah, you heard it first, ladies and gentlemen. With CBC coming to you. Baize kuna kune EP launch ya Silent Killer. Muswachi 11. Anika blue. Just like 11. Yeah. Saka make a deal with Silent Killer. Ngwere yemulonye ni ngirozi yewondo. Yevan. Jongo is the chicken. A chicken baba take you it. Yes. Pa jongo ipapo. You shoot a video but I don't peso 1 2 3 clips. Oh, mama tena video shoot baba. Tena video. Aiwa saka bom koma aiwa aro ai bro. Diani? Bana pro. Yo, bana pro adi. Bo, ndakasiya daisa freestyle yangu ka beans muka. Benzi bana winayo. Unzere mko. Maita say Wadi ko naima madungwe light. Ndudzoka futhi. Straight out of madungwe. Yama rikaiti pese basa maizwa rikaiti mboshuta video. Aiwa aro ebasa komana. Thank you so much nekupfura nepado. Yeah, man, big up. Good. Salute King. Ladies and gentlemen, we are the home of entertainment, the best place to be. My name is King Quinton Africa, aka the handsome Gudo. Saka vibes T, I believe kuti iwewe uri murume anozvimiririra. Witsi beats pazvinhu zvako, waiziya? Yes sir. Ndatichi witsi beats pazvinhu zvako. Witsi beats pamasini ako. Big up GKs. Gudo. Wadi general. Ndikufara unofunga kuti nini size yangu ndo ina ndichikana sukaru.